Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndinogara nchizvitaura kuti nhasi rarimwe zuva nekuda kwekuti mumwe musi unenge uchifara, umwe musi unenge wakasuwa. Nhasi uno tine nhau inosuwisa yemhuri dzakati wandei dziri kugara musango dzakapwanyirwa dzimba. Nhau yepekugara muZimbabwe ndinoona kuti iri kuramba ichiendera mberi ichinetsa. Naizvozvo tinokumbira utungamiri kuti dai waro makasika magadzirisa nhau yeminda iyoyi. Rangu zita ndiRozi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita nhasi uno tiri kumacheke hanzi nzvimbo ine anda murewa. Ndokwatiri ndofunga mukatarisa kumashure kwangu kumunoona zvakawanda wanda, mukuna matende ayo. Mvura yakuda kunaya, matenga akupadyo kuzaruka, asi vanhu vari pasango. Upenyu hauzodiwo kudai kana tichiti tiri munyika yababa, nyika yakasununguka. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Shungurudzwa kugara kwataita kubva 2012 hatina kana rugare bakange tapera mari ndopatino, kana tine mari tonzi garai, kana tapera mari tonzi famba imende. Saka tashungurudzika hurumende ngaitibatsire tione pekuraramisawo mhuri, nokuti hatina pekuti tinoenda. Takangogarawo asi hatina kwekuti tinoenda nekuti kwatakatobva tatovatorwa. Saka tiri kuti isusu hurumende ngaitionewo itibatsire. Zvatiri kuchemawo isusu tiri musango munomu. Takagara newana musango izvozvi zvibage zvimwe zvakaiswa mishonga, dzimwe dzimba dzakapwanywa pwanywa, zvimwe zvinhu zvedu zvichiparara. Saka tiri kuti manje hurumende ngaitibatsire, itibatsirewo nezvatiri kuchemawo kuti tinge tichigarawo zvinhu zvakarongeka kuti itinunurewo muhondo yatinayo. Nekuti kana 20 December chaiye, 26 December takenge tiri mukoti. Saka tiri kuti isu tichisunungurwewo nekuti inenge iri holiday. Saka isu kugunun'unawo, saka isu totongodzvinyirwa nehurumende yedu nekoti. Saka tiri kuti isusu hatisi kunatsogutsikana nezviri kuitika nekugara kwatakaita. Saka tiri kukumbira hurumende itimiririre, itichengetewo. Ndaitwa Amaichiwanza, ndakaya muno 2012 ndichitanga kusvika muno ndichigara. Murume atakasvikira akati tigarai, asi nhasi baba wakafa tikasara nemwana wavo, asi wakati tigarai sekugara kwamakaita. Asi nhasi takazoona tagara vanhu ava vakutichinjira, mwana wacho akutichinjira kuti budai muende. Takati aiwa, isati fanwe kubuda nekuti isu takanzigarai muno nababa wangu. Saka mukomana uyu ndiye ari kutishungurudzisa. Ndofunga musi wechipiri chitatu takaona mapurisa auya, zvinhu zvedu zvikapazwa. Chibage changu nazvino abereki ndiri kutambudzika. Kana kuti ndione kuti ndinomira papi, mudzi yangu yakaparadzwa nemapurisa. Mumba mangu foni dzangu dzakabiwa nevanhu vakauya nawo. Saka ndiri kuchema. Zvino ndina sekuru mudhara wakuma 95 years ndinawo musango muno. Tucheche tinato musango muno. Tiri kukumbira rubatsiro wokuti mutibatsirewo. Tashupika tashaya zvokita. Iye zvinotapera homwe, fertilizer hatisisina, zvibaga hatisisina. Wakasanganisa chibage changu nemushonga ndosazva kuti ndochija sei. Ndiri kutambudzika, ndiri kutambura. Tani ese nafu ndochita sei, ndorarama sei paupenyu hweZimbabwe. Ndiri munhu kupi? Ndiri muZimbabwe. Ndiri muZimbabwe. Nyika yandichagara ndoipi yakasiyana neino? Ndienda kupi South Africa here? Takati mafoja dziri mumaminda.
tosiya here mafeteresa hatisisina tochiita sei saka tayakukumbira kuti mutibatsire wabereki saka takudaidzai pano wana wedu mutibatsire ndofunga mukaona sekuru wari apo munonzwa sidzi wakudai warume wangu wakudai ndochiitawo sei ndoenda nawo kupi ndizvo chete zvanotaura wabereki. Zita rangu nonzi Peter Chamanga. Takauya munzvimbo muno 2012 tichirara muti mukati menzvimbo ine. Tauya mukati menzvimbo ine ndofunga pambana baba wacho waida kuita zvegame park munzvimbo muno. Baba wacho unofunga wakazokundikana wakatokundikana kuita zvegame park zvacho. Kusvika baba wacho wakazosvika pakufa. Baba wacho wakatofira rume kumangu. Wakafira kuNorway uko musi wa 30 April 2016. Ndofunga kufa kwakatoita ndikatozoenda zvekare kuNorway ikoko. Ndini zvekare ndikatovatora mumochari ndikavagezesa ndikavadresesa ndine wenyaradzo tikazobva nawo ipapo tikaenda nawo kupi kumusha kwawo ku44. Tabva ikoko nomunga kune kwakangoita 2 years ndo pakatakazoenge takuona manje mwana wacho akuya achiti ndini mwana waMuzembe. Tikati alright hazvina mhosa vatagarisana naye gare adaro ndo patakazonzwa kutaura kuti inini ndatowa nepermit chibvai muno because muri mairigal settlers. Tikati mairigal settlers kubva nguva yese iwe tanga tiinewe wakazowana sei permit yacho hanzi ndiyo zvacho. Saka ndo pakabva pazobvira hondo pamanyi ngonzi makagara zviri kunze kwemutemo. Nofunga takaenda mumakoti kanotokwana kuita ka 15 kana 17 times tichienda kukoti kwachikoko. Nhasi uno manje patakazopirwa manje eviction order yacho musi wa 26 December. Then tapirwa my eviction order iwayo ndo patakazouya kuno tikambotogara kusvikirana musi wa 4 September pakazobva pauya zvikari mamwe mapepa achitaura kubva 4 to 10 September unofanira kunge maita sei mabva kunoko. Saka tikangoto hameno tichaona manje ane musi wechitatu ndo pakazouya polisi nesapoti newekumessenger of court wacho. Takazongona motika dzayo ndakatodziona ndiri kumhiri uko ndotoona dzabva dzasvika pamba. Andikati motikari dziregai ndite sei ndiendi panga pasino munhu anga ari ipapo. Ndakatosvika madhoo ese apaziwa zvatoti bvuka takata zvimwe zvacho zvatowa motikari. But pandakasvika so ndakada kuti ndipinde mbakabva wanzi mira ikoko unodisturba vanhu vari kuita sei. Ndibva ndangomirawo ndichiteerera zvawanga wachida kutaura zvacho. Asi chakazondinetsa manje waita so unonzi wangaisa zvinhu zvangu ndakazoshaya zvekare mafoni angu mamemori angu zvanga zvimwe zvanhu zvakatoti wande zvekutoti nanhasi zvinhu zo ndakangozvikanda ukanisa napotonyatsa kuona kuti zvii zvekare zvimwe zvakashota. Tikati saka vanhu ava dzange dzitiwa mbavha kuti tamisa here kwanoita kuti wotitorera zvinhu woita sei. Iye zvino zvichibage changu chaicho handifunge ndinotopinda nzara but chibage ndiinacho nekuda kwekuti zvinhu zvacho zvakatosanganiswa mushonga handichaziva kuti chisina chacho ndechipi ndikadya ndakutouraya mhuri. Saka chinhu chatiri kuchemawo kuhama dzedu kumadzisawira edu kuti motibetserawo nekuti tingawane sei rubetsero hungabvawo kana kuhurumende kuti tione kugara zvakanaka. Mukuona ezvinezvi zvimatangwe nezvo zvatakangoisa vanhu mvura yese iri kunaya vana vadiki vatinawo ende tototarisira zvikari kutorwara kwevana vachiwawo mhepo chichi. Saka ndo chikumbiro bedzi chandinokumbira handina akawanda mashoko. Makadiwa wabereki tinotenda nekungana kwatakaita handi kumafaru stereki. Chekutanga vazhinji munondiziva stereki vamwe wasingandizega ndingozazise nditwa comrade Edgar Utsi. Ndinogara munzvimbo inonzi Green Waves. Nzvimbo iyo ino ine kushungurudzika kuita mhuri yese iri panapa iri kuchema nekuda kwekushungurudzwa kuti inawe magariro tikunzi takagara tisiri pamutemo asi tine nguva tigara munzvimbo inoyi. Ende mukutanga mukugara kwacho kwatoita munzvimbo inoyi kutogara tiri mukuwirirana. Pamberi pacho tichiona takusandukirwa nemunhu ane uchenjeri. Pamwe akaita uchenjeri hwakadarika hwedu akakasika kufamba kuenda mberi pese akutiburitsira mapepa achiti no ndini ndamuridze munomu chibudai ndada kuita zvinhu zvangu. Suti titasoone nguva yatagara tiri munzvimbo inoyi ndo patakuchimuti shamwari izvi hazvichaite zvakutaura izvi zvoda kuti tichiwirirane kwete kuti ungotimukire kuti tisudurutsa rafu hazviite. Saka iye akazoita nenharo akatitumira mapurisa akauya kuno ende akasike kutanga apa ega nditaure pari serious pacho papa kuti tizogara musanga kudai so. Mapurisa akauya ende anangoya vari vanhu chete varongozvifambira nemboma chete. Papa ine imbwa dzekubata futi dzadziripo
yanga isingori kudonza, yanga tori pfuti shuwa yekubaya. Isi tikutoitwa wanhu vari violent, but hatina munhu atakaita violent naye. Tiri wanhu vanotozvisenzerawo. Kwakaya motikari dzakaya kuno kutakura zvinhu kuti takukutamisai. Tinokuendesai kukuendesai kuratidza takusudurutsai. Asi hawana kukwanisa kuzotiburisisa mupurazi rineri. Hamene tikukundikana kwawo kwemotikari dzawo here kana kuti basa ranga rawawandira here. Wakasvika pakuzongoti tambowo pano. Vati misha yedu iyi hairi pamusoro apo. Asi kuti tisvika kumisha yedu ikoko tikutoita kunyandira kusvika kudongorerawo kuti chichirumboitika pamba. Kutopatya pamba pangu inini. Ndigere pano nemhuri yangu. Apa pamba pangu pamusoro apo. Kuti vamwe vanogara kure vasinganyatsi kuziva nyaya dzemunhu vanototi murume anonzi Kusiyana Upenga fani ende igwara iro. Angati pamba pake apa sho uya kukaka musasa. Achitadza kuenda korera pamba. Inini ndakutosvika kuenda pamba pangu because iye wacho vatikutora nezvake anonzi Oscar Mutami. Ari kutouya pamba pangu. Nezuro chakasvika pamba pangu. Ari hanzi nda kuona kuti pachine zvinhu here mabvisi here zvinhu here. Akasvika pamba pangu chigera ndochasara chete pamba. Goro ndakaidhonza sina mweya ndakaisiya apa kubvisa ipapo kweza kusuduruka. Kuchaka kubatira muzangu rapo. Chigera ndakachisiya nekuda kuti handina matakura andinochiita. Handina motikari kuti ndichisimudza kuchibvisa panzvimbo chikutodo mushini muhombe unochisudurutsa. Ndakasiya chiripo ndakangofara-fara. Mwana wangu akasvika iye aripo pachigera changu ari kuchibata-bata. Mwana akati ko muri kuitei apo? Ndopa ari kuti chero hanzi ndakuvaudza baba. Vatanga kuti step kubva ipapo. Vadzika. Wewe ari kudzika achiuya ari kuuya kumusasa kwatigere kunoko. Sisi varume tatiri kuko tambosangana tumborongana timbotaura. Toita sei? Nenhau yatinayo tibatsirikane. Tatado uyu munhu akuenda kumusasa. Ati muchingurei tinzoti ari kuti kudii kumusasa kwedu. Haana kusvika pamusasa. Ndofunga akatorohwa nehana. Akagumira apo. Patageta apa achitarisa kuti vanhu vakakuturirwa zvinhu apa. Vari parwendo rwezvo shuwa vari kuenda. Kana kuti vane zvimwe zvavari kufunga. Nekuda kwokuti ari kutenda achibvunza muri kuenda here? Muri kufunga budai geta we mukasabuda ndakuya nehondo. Ndakutopazira imisha doesn't matter kuti muchine chasara kana kuti chii. Kwatoya timarata toitozokubatsirai uto. Tubvise munhu zvakanaka ndikuya nehondo. Zvino vanhu vakutya izvozvi tagara apa nemhuri apa. Wana wacheche waripo ipapapo wasati wakuda kumborwa nemhepo. Chembere tinazvo apa. Zvirema tinazvo apa. Izvozvi zviutachiwana hwakutotenderera nekungana kwatakaitawo. Nhasi uno tazotofunga kuti no, mazuva ari kuona tiri pasango. Ngatigadzire ofisi hombe inonzi toilet. Tigadzidze kuzvichengetedza isusu. Wezi tisi ticharwara, tisi tikushungurudzwa. Tiri kudaro so. Izvozvi takamirira kubatsirwa nokumbirisisa. Kuna wose vane masimba, vane mapowers anopfuura iyo wacho ari kutirwisa. Nokumbirisisa idzane mamunogona. Tibatsirwe pasina mazuva. Tidzokere misha yedu. Tione kuita mabasa. Izvozvi zvipfuwe zvinongoparadza zvikutendera fodya takasima. Vamwe vakatobandira zvibage. Mvura yakunaya, tiri musango. Tinokumbira ipapa dai matibatsirawo nguva dzichiripo. Tisasatauri zvakawanda, vamwe vachapedzisawo. Ndonzi Nyasha Whisky. Ndogara muGreenway Farm. Takauya kuno 2018 muri muna May. Takarima gore iroro rechi2. Rechi3 ndo pakatanga hondo dzekunzi takanzwa kuti Oscar Mutami ane permit. Asi pese pa 3 years dzatakagara idzi nina ndambobvira ndakamuona kana face yake ndandisingaiziwe. Ndakazotoshamiswa zvakutonzi mune munhu ane permit. Inini chikumbiro changu chiri pakuti tibatsirwe pekugara newana. Izvezvi tinorima nemakambani efodya. Takasima fodya, fertilizer mbati sisina kana tsanga. Tonzi tisumuke tiende tine wana. Wana wechikoro mari takabhadharira gore rese. Ndosumuka nchienda nawo kupi. Mumba kana dola chakero hamuna. Tunoita sei? Pese patinongoti tagara zvakanaka. Tikagara. Osumudzira nyaya yake kuti vanhu vakagara asiri pamutemo. Nzvimbo ineyi yakakura tichitanga kugara muno mune wese vari kumusoro kwegomo kuti atiri nzvimbo 1. Chakutishamisa ndechekuti akazongotanga kuchinja kuti nzvimbo iyi dzaminda 2 dzakasiyana. Asi isusu patakaya 2018 yanga iri Greenway yese nekumusoro kwegomoko. Chakushamisa ndechekuti akutipa muganhu iye kuti muganhu uri apa. Wamwe waruku asi patakapinda isusu taiziva kuti iri village 1 tichita musangano 1 munomu. Iko zvinezvi takunzwa vari kumusoro vari kusara vari safe. Isusu hatisisi safe.
chimwe chinhu chinotinetsa welenzi tinotozivawo kana vanopega mapegi tinotomaonawo kune wakapegerwa. Iye anofamba achitipa mapegi ake ega, achisa miti, achisa matombo kuti apa ndo pane pegi yangu. Kana musi wakayo unopegerwa isati nakana kutozvizivawo kutoti mwedu apegerwa muno. Takazongoona kuti ane bepa. Isusu tikukumbirawo kuti hurumende dai atibatsirawo. Tinotinwa isusu kunovhota kunze ndai munovhotera Zimbabwe. Tavhota isusu tinovhota kuti tigare zvakanaka, but hatina kugara zvakanaka kwatiri kuita. Tiri munyika yeZimbabwe mukatasa zvitupa zvedu zvacho titori macitizen, titori 47 futi yemurewa yatiri nei. But tinodzingwa isusu mamurewa. Wamwana wekwamurewa wakaenda kuna Narusapo kwari kudzingwa ndidzokera ku47. Isusu tiri ma47 tichabva tichienda kupi? Wana tine vacheche. Kune mukadzi atori pano ana 3 days asununguka ane mwana mutendu. Mwana wake atori mudiki. Nemhepo yese nemvura yese. Zvinhu zvedu zvakapwanyika, mawardrobe, makitchen unit, maplate. Hatina kana chaticatarisana kana wakatonzi endai kwacho. Kutongotiti endai tese tiri pano kana ane pakutoti nhasi ndikubva nchienda papana. Kwekutoti ari kutobva kuti nhasi ndine pekuenda. Takabva 2018 wamwe 2012 unenge uchisangana kwawakabva kunani. Kana kwawakasiyeko kuchaziva kuti kwakamira sei. Tiri kutokumbirawo kuti tibatsirwe nepekugara. Izvezvi hapana munhu asina kusima fodya kuvanhu vacho tiri kudzingwa isusu. Vanhu vese tasima fodya, fertilizer dzasara imomo. Tiri mumakambani achazoda kubhadharwa mari isusu. Tichaibhadhara sei tasiya zvirimwa zvacho mumunda. Nongoti naiwaya. Pamusoro mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndonzi Samuel Mandimutsira. Ndinogara munzvimbo ine Greenland 5. Ndakauya muno mu2016. Asi tauya muno yanga iri nzvimbo isina kupegwa. Yanga uzikanwa kuti ine 700 hectares. Asi 2019 tichienda 2020 takazonzwa kuti pane anonzi Oscar Mutami akuti ndaya munda wangu. Takamubvunza kuti munda wako ndeupi? Zvanzi munda wangu ndi baba wangu. Kwakutsvaga nhoroondo kwakuona kuti baba wacho waidaita game park muno wakundikana. Isu takaenda kuLenzi tichida tichipegerwa munzvimbo ino pazvaramba. Lenzi yacho yaingoti tiri kugadzirisa, tiri kuya tichipega kusvika Oscar Mutami akanzi akawana offer letter. But sekuziva kwatinoita kuti offer letter weLenzi munoona wachiuya wachipega, but isati nakona weLenzi wachipega. Uye akazongoti ndapiwa 200 something hectares. Hamene kuti tinogara sei munyika yacho yeZimbabwe kana umwe munhu ari kuwana 200 hectares. Inini ndikurwira urabvutirwa less than 6 hectares. Ndodzanda kutorerwa. Apa ndine mhuri, ndine wana. Zvese zvo ndinazvo. Kuvhota ndiri kuvhotera, ndovhotera ZANU-PF. But handisi kuziva kuti pandiri kupotsa pacho ndepapi. Even nyangu ndavhotera MDC. But kana ndiri mapati ese muZimbabwe muno mwe. But ini ndovhotera ZANU-PF. Ndiyo yatinoita ikuno kumunda. Ndiyo yatakakura inini. Baba wangu inini sekuru wangu akaenda kuhondo wachirwira ivhurino havana kudzoka. Saka ini muzukuru wangu ndochiraramira kupi waishandira kuti tiwane rusununguko. But rusununguko hapana. Pano kune ma-MP, kune makansela, vanhu vese vari kuno. But kuti wauya watibatsirawo hatisi kuzoti hawasi kutionawo sindisei. Kansela wacho atoripo padhuze panapa. But akasiya tichipazirwa dzimba. Akapasa zvese zvakangoitika achiona. Kumba kwanguko kwakapazwa dhoo bwavo. Waudzwa kuti mune mwana ari kurwara mumba umu. Wakarwa dhoo racho. Dhoo racho vradonhera mukadzi ari kurwara. Vamutema musoro ezo mukadzi akasunga musoro ari kurwara. Saka ndichazondobatsika sei? Apa ndoda pekugara ari kundidzinga iyo denga rakunaya. Fertilizer ndagadzirira kurima kwese, but hapana. Saka ichanga ndiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kuna vanogona kutibatsira dambudziko ratinaro iroro wori uri muno munyika. Vekuti munhu anopiwa land yakakurisisa. Edo matasa kumusoro kuti kune imwe land iriko. Haina ari kurima. Akangodyara magamu munhu acho arikoko. But isati tikuchaya pekugara. Saka ina ndiri kuti hurumende yeZimbabwe iri kutonga yacho izvozvi. Ngaitibatsirewo kuna wava Mnangagwa. Ngawazvinzwowo kuti tigadziriswe tione pekugara. Edo ndiri kuita project yewo. Wakatora huku dzangu wakadzikanda dzese mugorongo, dzimwe dzakatyoka makumbo, dzimwe dzakafa. Izvo dzimwe dzine zvirema razotanga dzadzo kuzozvitakura kuti tiuye nazvo panapa. But ndatoda kuzvitora zviye panapa ndimuzvione. Saka izvo zvinondirwadza zvisingaiti kuti magariro atakaita nemawandiro atakaita. Mawandu takagara muno munzvimbo inoyi. Tiri kuma-20 nzvimbo inoyi yaari kuti ari kuda. Tinoendepi tese kwandakabva ine handisisina. Toda kugara panapa. Saka ini ndikuti mhuri yeZimbabwe tibatsirewo. MP ari kufanira kuona zvekuita nenyaya iyi. Kansela wacho ari kuona zvekuita nenyaya iyi. Kusvika kune maminista acho, Minister of Lands yacho rifana kuzviona kuti munhu angapiwa anopiwa permit isina pa offer letter, isina pekupega. Mapegi acho ari kupa. Haasi kutiratidza. Ari kusa zvitombo. Zvitombo ndozvi takupega usiku here. Mangondo. Ndiye MP yonzvimbo ino. Noah Mangondo. Noah Mangondo. Ko kansela. Kansela anzi Weri Hodzi. Okay. Wese vanhu varipo, but havasi kutibatsira. Okay. Ezvinozwa vanhu vakarumiswa, vada kurumiswa nembwa. Tiri mbavhere. Tinogirwa mawiri. Alright, vari kuya nepfuti
tiri masojeresi tinoda kurwa nepfuti zvinezvo zvinondirwadza isingaiti kuti ndo nyika yacho here. Tinokutendai vatori venhau makwanisa kusvika muchionawo zviri kuitika kuno. Tiri kubatikana zvikuru nezviri kuitwa kuti tinobvisirwa zvinhu zvakafanana nekumba kwangu inini wakasvika pasina vanhu wakapwanya dzimba kusvika kutora madhoo kupwanya kusvika ndakazotongosvika pamba vanhu vatorodha mota pasina munhu. Zviriko here zvekuti vanhu vanouya vachisvika pamba pasina munhu kuti vanopinda vachitora zvinhu vachirongedza kana ndizive kana zvekuchinja mwana kana kuti vana vari kuenda kuchikoro kana kuti nditi ndandatotera vana vangu kunototambira vana vachienda kuchikoro kutosvika pamba mota yakatopaka pane zvinhu vari kulodha zvinhu mumota zvimwe zvatotakurwa chibage waingorasa. But iye munhu wacho ari kutirwisa chinotinetsa ndechekuti kana kurima kwacho munda wacho hatisi kuziva kuti ada kuushandisei haarime haana kana huku pamba pake munda anaro sango paari kuti pake pacho haana kana chibage chekudya ndoda kutotambudzika nezvekudya. Isu tinorima tinodya tichiguta fodya iriko kumba uku tine zvinhu zvatiri kushanda tese tiri kushanda nemaoko edu tiri kuti tiri kushanda takasvika riri sango panga pasina nekuti hanzi miti zvakaita patiri panapa ndo zvapapa kaita tikatanga kugobora miti tichiti tiwane pekuti tirarame nemhuri ya wana uyu itsine dzega wanawo kuti kugara musango muno hapana kana chinombofadza kuti tinge tichitambudzika upenyu hwakadai so newana. Chibage waingotora zvinhu wachirasa kana kuti zvinhu wachingopinda maodropu hembe dzangu inini hazvina kuti hembe dzakaita sei ndakatosvika ndiwo watorongedza nezvimwe zvinhu handisi kuziva kuti zviripo here pane pakaiswa zvimwe kana kuti zvakatorwa wakatakurwa wakaenda nazvo. Right, ndinoti makadii zvenyu vabereki nemi vatori venhau mauya kunotibatsira panyaya yedu. Nini zita rangu ndoitwa Joan Garaga ndine makore anoita iwo 26 years. Ndine wana wangu wairi wandinawo muno. But takashamisika polisi yakuya ichitishungurudza muno zvinhu zvatisina kuzivisa kuti zviri kuenda nekupi. Kusvikawo mwana wangu ane 3 years akundibvunza kuti nhai baba mukurongedza zvinhu muri kuenda kupi. Ndikati handisi kuziva mwana wangu kwatiri kuenda asi isusu tikugara papi. Panapa zvoungovharawo mwana mudiki aripo panapa but ini ndakashauza kuti tiri kuda kunzi timboite sei isusu tisu tiri kurwira nyika ineyi. Taienda kumakoti takaenda nonga kumakoti neholiday shuwa zvinhu zvatakanatsoona kuti zvinhu hazvisi pachena zviri kunze kwemutemo izvi. Tichienda kumakoti nemaholiday 26 27 tichinzi hani uyai kukoti. Saka zvinhu zviri kutibata mumwoyo zvinhu zvichiri kungotirwadza nanhasi kuti tinoda kunzi tiende kupi nezvinhu zvatinazvo munomu tiri vanhu vari kutambudzika saka toti dai president wambotibatsirawo nemaminista wese vanotungamira nyika wese welenzi dai wakumbokwanisa kunge vatibatsirawo pahondo yatiri kurwa nayo munomu. Uyezve nemhuri dzatinadzo vamwe vana vechikoro vamwe vana vadiki dai wangotibatsirawo kuitira kuti tigare zvakanaka munomu. Ndo pamuri kurara? Ndo patiri kurara nemhuri ipo payapa tinowari zvamapurasitiki atorarawo ipo payapa. Ndo patiri kutogarawo ipo payapa tichiona kuti timiriro kubatsirwa kwezvo zvakati tiomera kutaura kuno. Kuno kuna zvikara zviriko here kuno? Kuno zvikara zviripo, nyoka dzesango dziripo. Saka makawa kuno vakazara. Saka zvinhu izvo zviri kutotitambudza kuti nemhuri tinogara sei tinoraramawo sei takuburiswa mudzimba dzatakagara dzacho. Sa mutende inoyi muri kugara muri wangani? Mutende muno ndine mukadzi ine vana vangu 4. Kamwe kacho kamwana katone 3 months izvezvi. Kari kurara pachando panapa kachirara panapa. Kwakasiyana-siyana ndopatiri kubikira tine vana vezvikoro vane nguva mwaka havachazive kuenda kuzvikoro vana hatizoziva kuti torarama sei but isusu tiri kuti tiri muZimbabwe vana vechikoro vakasarabva kuzvikoro vana vakashungurudzika vana vachitya imbwa dzairuma vanhu toshaziva kuti toraramira nyika ipi isusu toenda kupi zvitupa zvedu zvekutaura tiZimbabwe totokumbirawo rubatsiro chekuti takatovhota tichiti takavhota MP vacho nekansela hatisi kuvaona
mudhuze. Asi wakutoti ngawabve pavari kunzi wabve. Anozvitoita sei? Kujora. Zvimwe zvachana kuti tiende nemi kwazvika. Takavhota isu. Zvikutihwadza. Tine vana vakawandisa zvoti kana tikakudedzerai vana kuchikora vamwe vakapfeka mauniform hatitoziva kuti hembe dzacho dzakarasirwa kupi. Hembe. Zviriko kumakoto uku. Dzimba dzakapwanyiwa. Hatina vana pekugara kana pekurara hatina. Tikurara matendu. Vamwe varume orara vachidziya moto toshazi mukuzvora zvakandiwa zvakaitika. Akaputika tarisai zvibage izvi zvaingokandwa midziyo waingokandwa chibage chichirasika. Isu chatutokumbirawo rubatsiro hatina kokuenda nevana ikozvozvo makambani akutisunga futi pamusoro pazvo kuti takatora mafertilizer tichiti tirime tiito development munyika zviri kuramba ndosungwa kangani tinosungwa kangani tikuisa development tiri kurima zvotidai zvazvichibvira kana pamba pacho taisvika munoona kuti hapana chiri kurimwa isango isi tiri kushanda nemaoko edu hatigone kuba kuti tiendonobira vanhu hazviite tinotokumbira rubatsiro kuZimbabwe ko tina kansela vedu chaiye hatisatambomona achisvika kana tasvikawo nemagariro atiri kuita ikozvozvi vana vari kungohwara vari kukosora imvura idzi takabvisa zvinhu murukova zvava zvakandirwa kokuti osvika kuti mvura yakauya ichinaya kwaakisawo paside pana ikozvozvi nezuro chaakasvika achitarisa bhoti hanzi vachiripo here vanhu ivavo kuri kuya chigredha chida kugredha dzimba pese panapa ibvai muno muploti mangu hatisiziva kuti ploti yake yakatanga sei kutozonzi inzi iploti yake isusu tiri kukumbirawo pekugara kana vane pekuti isa ngavatibvise patiri wotiisawo pakanaka takumbira tiri kukumbira toda kurima nemaoko edu mhuri dzedu tiri musango isusu maplastiki tavharisa vanhu tiri kutorara ipapa nevana apa kana pekuti hatina kukwanisa kuvakawo misasa zvaita vamwe mona chibage chakatorara paipapa kutongowanidza zvimaplastiki torara nevana ipapa mishonga topiwa yeye takaona iri kubuda muzvibage ikozvozvi tine vazhinji vakashaya zvinhu taishaya zvinhu zvakawanda mumba bhozi vaisvika vachita rafu yekuti sudurukira kana riri dho vaingosvika vorova nezvisimbi kudai so kukwachura kudai so dho uku wopinda wotora zvavari kuda mumba mupi zvisingakwanisike kutakura vakasiya izvo tiri kunzi takura izvo zvacho zviri kurema totakura nei takavakumbira tisei kutara patinooniwa neZimbabwe isusu kuti tiende but vari kuramba ngauye wakatisa murwizi wakatiisirei murwizi nekuti kana iri nzvimbo yake chero ino nzvimbo yake waisafanira kuti siya muno munzvimbo yake muno vaifanira kutotibvisa muno tiendesa kana kutara kutaridza kuti tuchecho takanzi isusu muZimbabwe munhukadzi zvimiririre vakatora huku dzedu kudzimba vakauraya huku dzedu vakakanda uku vachikanda uko zvinhu vachidestroya chinhu chinenge chashandwa nemunhu vana kuchikoro vakawanda zvokuti vana vazhinji vakagara vana havachaende kuchikoro vanoenda sei tauraya zvinhu zvingani iko zvinotonerewo mwana mucheche mukaona tine mwana uyu mucheche uyu haana mazuva arikugara musango mvura ichinaya zviriko here izvo zvokuti mangwana anoramba achiuya iye akatidzinga but every day ari kuramba achiuya kuti ibvai munhu achazongoita hasha kana munhu atamutema bhozi tiri vanhu tinorarama nekufema tinozobatikana kuti munhu uyu atibvisa atiisa panapa akuramba achititeera achitishungurudza arikuda kuti tiite sei zvichazotipa kuti tizomurwise tiri kumboedza kuti toita sei zvichazotipa kuti tigare mujeri. Andofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana hatina chekuwedzera kana kushotesa asi chokwadi chabuda mumashoko avo ndechekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvinhu angori manyama amire nerongo muchirungu hanzi haramu skaramu chaiyo ndo zviri kuno zvinoda kuti zvigadziriswe nguva iripo endru neshamba rikava zita rangu ngatisakane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.